Nhasi tiri kunoku KuNyanga kunonzi KuRuwangwe. Ndofunga makaona video rakasekuleta zvakanyanya pama social media platforms. Video reVanasikana vaivapo 4 vakanga vachirovana neumwe chete kana kuti vakanga vachirova umwe chete. Video iroro ndo rimwe chete ratiita kuti tiuyewo tizosvika panapa. Ndo rimwe chete raita kuti drive 341 kilometers from Harare tichiuya panapa. Chekutanga nchida kutenda vasaura vedu veFit and Go, ivo vatinofamba navo kwese kwatinoenda, nekuti Fit and Go ndo vanotiita kuti tinge tinofamba nemotikari yakasimba. Zvamunongoita vabate panhamba dziri pascreen, chero kwamuri munogona kubatsirwa neveFit and Go kuitira kuti suspension yemotikari yenyu inge yakasimba. Ndichitoti zvirikudi kwese kwamuri amuri yeZimbabwe. Mazuva akapera ndingati video iri rakatenderera 22 February ndo pakaitika incident iyi. Handiti 22 February 2024 no. So video iri rakati disturba zvakanyanya, rakatibata nekuda kwemarovero avakanga achiita vana 4 vanodzidza ivo kana kuti vaidzidza pachikoro chinonzi icho Ruwangwe Secondary School kuno KuNyanga. No, zvinhu zvakatibata moyo zvikatishungurudza because girl child ingoda kwatiri, so kuzoona violence ichiitwa against girl child and worse off ichiitwa zvakare nemwana musikana, chinova chinhu chakatibata chikatirwadza, nekuti nyika yedu yeZimbabwe inyika iri kukurudzirwa zvakanyanya runyararo nerugare nekudanana. Handiti sekuziva kwenyu kuti Saint TV were the ambassadors of love. Handiti tiri maambassadors elove, we preach love and tinokurudzira kuti vanhu vange vari vanodanana. Haugone kuda vamwe kana mukatadza kudanana imi mbachenyu. Handiti asi ndinofara nekuda kwekuti mutemo wakabva waita basa ravo. Assistant Commissioner vaPonyati vakabva vanyora tsamba iyo iri kuratidza kuti zvoni nyaya iyi iri mumaoko emapurisa, uyezve kuti vana ava handiti vana 4 ava kana kuti students avo vakatodzingwa pachikoro. Tabvapo pachikoro pachona ndo patanga tiri, taona mutedzeri wechikoro wemukuru wechikoro, tazama kuti batane nemukuru wechikoro, vanga vachinzi avapo vafamba nebasa vambosvika kuNyanga nebasa. Saka tinokwanisa kunge tiri tinokurukura navo, asi zviri kuratidza kuti vana ava vakadzingwa pachikoro nekuda kweunhu ihwohwu. Hama dzangu ngatingokurudzirei kuvana vedu rudo. Handiti ngatikurudzirei kuvana vedu kuti tinge tiri tinoitirana zvakanaka, especially violence. Let's say no to violence. Senyika yeZimbabwe ndofunga muri ngoziva kuti tiri kuramba tichingokurudzirwa kunge tiri vanhu vane runyararo, vanhu vanodanana. Handiti so ndo chiitiko chakaitika, ndo nyaya yatatafambira. It's very unfortunate kuti area inoyi haina vanhu vakawanda. Area inoyi haina vanhu vakawanda. Handiti Ruwangwe, pane vanozvawo paRuwangwe, we tried kutaura nevanhu 2-3 but zvashaya basa nekuti vanhu kunoku area iri kuratidza kuti zvoni kure zvakanyanya, ndo zvandingada kutaura. Handiti kure zvakanyanya, ndo zvandangoti tiuye tizokuzivisai, tichikupai update yokuti chii chakatorwa, ndapi matanho akatorwa nemapurisa. Ndo mamiriro akaita nyaya kuno KuRuwangwe. Ndichida kungoramba ndichingokurudzira kuti hama dzangu ngatirambe tichidanana. Love your neighbor as you love yourself. Handiti chingozvida iwewe chingoda umwe wako sekuzvida kwaunozviita iwewe. Ndofunga tikava nerudo, ukada umwe wako sekuzvida kwaunozviita iwewe, haukwanise kuitira chakaipa kune umwe wako. Handiti ndianiko neighbor yako waugere naye, vaunointeracta navo, vari pedyo newe? Those are your neighbors. Handiti you have to love everyone. Handiti tichiitira munhu wese zvakanaka. Aiwa, ndokwatatauya kunoko kunonzi Ruwangwe. Handiti Ruwangwe KuNyanga. From Uncle Saint neSaint TV crew for now,
chiti much love. Ande tinokomenta comment section. Tichida kuti a big shout out kuna vatete Jessica, she's the one who sponsored this journey. Tichida kuti a big shout out again kuna vatete Lillian, thank you very much. Kuna vatete Emery, anditi from Uncle Zain, the only Zim uncle for now chiti. Much love and God bless.